muri Zimbabwe regai nditange nekukuudzai secret yekuti muri rudadiso. Tinokukwazisai mese kwamuri kumativi mana enyika kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Panhau dzatoda kubata nhasi toda kumboti taure zvishoma nekwarusapeka nhau yengozi. Tinoziva vazhinji vari kutibvunza kuti zvapapi. Imwe nhau zvakare ndeyekuhwedza. Regai ndimbokupai vhidhiyo zvishomanana muone nhau yetu kutaura nezvayo. Panhau iyoyi munotondera pakashayika mwana. Baba vepamba apa vacho vakasiya mwana ari pachiwanze vachizoshayika mwana vakatisiya. Vane mazuva maviri vashayika vakashayikira kuBulawayo. Ndofunga zuva ranhasi kana ndisingakanganise vanogona kunge varadzikwa kana kuti vanoradzikwa mangwana. Baba ivava hakuchina. Tinoti aiwa zororai murugare. Nhau yedu yechipiri sekutaura kwataita yekwarusape. Vazhinji vaibvunza kuti mukoma Tencent zvamira sei. Nhau iyoyo tinokuzivisai manje tiri kunzwa here kuti chakaherereka kumba kwacho kwakataurwa naTencent kuti ndokwanda kunobhomba. Saka very soon tinenge takutoenda kudare kwamambo. Vanenge vatidana nekuti kana zvaitika vachatiudza. Toenda kudare tokupai update yekuti zvafamba sei. Asi ndanzwa kuti munhu chakachaya uyezve mombe dziri mukati mekuunganidzwa. Tochizobva ipapo takupinda panhau iri kutsviriridza mazuvano ya former ZBC employee Simon Pashoma Ncube. Ari kunzi hazvina kumira zvakanaka, ari kutambudzika. Azopedzisira okumbira rubatsiro kubva kuna vaChivhayo. Aiwa, tanzwa kuti vabatsirwa vaChivhayo maita basa guru. Nekuti tingati former ZBC employees akawanda vari kutambura, vari kutambudzika. Vakatozvikunda ndevaya vakangoti vachibva kuZBC vachibva vaenda kunze kwenyika. Vazhinji vazere kunana UK, asi kune vakaramba vari muno muZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndaboti ndichifamba paFacebook kubva ndasvika papage ramukoma Garikai Mazara vachitaurawo zvavanofunga pamusoro penhau iyoyi yaSimon Pashoma Ncube. Mumashoko avo mukoma Garikai vanga vachiti izvoni zita rekuti Simon Pashoma Ncube ranga riri zita hombe. Uyezve vataura mashoko aya vasina kunangana naiye Simon Pashoma Ncube ega, asi kuti vataura vambobatawo kumafootballers, vakabata vanhu vari muzvinzvimbo zvakasiyana siyana. Zvichinzi izvo namukoma Garikai, vazhinji vanotadza kushandisa mukana nguva ichiripo. Ndo pandine questions angu ipapo. Rimwe gore ndiri kuZBC ndinotondera chose ndichitumwa kunzi ndiende kuMbare kunoita story yemumwe mutambi wenhabvu ane mbiri akutambudzika. Story iyo ndakaramba ndikati inini iyi handikwanisi kuita. Chikonzero ndechekuti nhasi uno Neshamba ari kutora nhau mangwana anenge achitambudzika. Ndiri kumbowana mari pacho pandakumhanya kunoti uyo atambudzika, inini ramangwana rangu richange rakamira sei.
Mukoma Garikai, mataura henyu zvekuti munofana kumeka hay while the sun still shines, but zuva racho riri kumboshaina here kana kuti ragara kunongori nebvute kune makore. Inini pandakabva kuZBC taitambira $150. Uchitambira $150, dzimweni nguva urugara kuchitungwiza, unokwira mari kunge uchienda kubasa. Wasvika kubasa ikoko unodawo kudya. Unodya chii? Ngatimboti unoshandisa $1 kubva kuchitungwiza kuuya mutauni, rimwe $1 kudzokera, takutotaura zve $2. $2 yedu times my days of the month. Dzimweni nguva waitawo 3-4 days off. Asi ngatimbotarisai, ngatingodhilai ne30 days. 30 days times 2, that's $60. Iwo kutambira $150. Tasarwa nemari. Metsi dzacho mukadzitarisa hadzibalance. Une mwana ari kuenda kuchikoro, angatiregedze kuti mwana une vana, une mhuri iri kuenda kuchikoro, inodawo ma-school fees. Iyo mhuri yacho iyoyi inoda kudya iri mumba mayo, ichiti dhedhi mauya madzoka kubva kubasa. Mazoe chaiche, mazoe orange crush, $5. Ko upfu imari. Totarisa mafees. Kwepo paunogara pacho nekuti mari yacho yamunenge uchipiwa haikwani kuti unge uchitengawo imba unzi imba yane shamba iyo. Uri kuloja. Kuloja kwacho imari. Saka zuva riri kushaina papi apa nhaye Mukoma Garikai, patingatozoti munhu akatadza kushandisa mukana wake nguva yaaita mbiri. Munoona, ngatimboendai kune vatori venhau. Vatori venhau vazhinji vacho vane ma-advantages ekuti vanenge vachibva kubasa vachienda. Dzimweni nguva nhasi waenda cover story yeagriculture, pamwe wadhuma naona minister weagriculture waudza ndiri kudawo munda. Dzimwe nguva dzichienda unoona nhingi pamwe waane munda. Waenda kwakati uri kunosanganawo nane nguruve, woti ndiri kudzidawo kanguruve kupfuya kwangu, wodzipiwa ndongoine kokudzipfuira wakudai. Saka machances evatori venhau kuti vange vachiboosta upenyu hwavo ari at least high than comparing nevamwe vese madepartments akasiyana siyana vanenge vachishanda indoors. Yezvinezvi tinoziva kuti kune vari kuita mbiri, vana Richmond seya kurima, vana hatingataure du vese nemazita, vana Ndundu. Hongu mazita vanawo mbiri vanayo, asi mbiri iyi veduwe toda kutaura nachokwadi haisi mbiri yemuhomwe. Chipo chine munhu chekuti ange achigona kushamarara, ange achigona kukufadzai, asi haisi mbiri yemuhomwe. Mangwana mukazoona munhu iyeye akutambura, momuti onai akatadza kushandisa mukana. Upi mukana watiri kutaura nezvawo? Tiri kuna Simon Pashoma Ncube chaaiziva kuenda pamike oshamarara, abvapo odzokera kumba kwake. Mari yaanenge achipiwa ndiyoyo. Saka maida kuti ange achiitei. At the same time, ndinenge ndichikumbirawo zvakare hurumende kuti dai ichinge ichitarisa welfare yevashandi ivava, nekuti chakakura sekutaura kwandamboita mazita, asi chekudya kumba hapana. Havasi vese vashandi. Ndoziva inini pandaienda kunotora nhau ndikambosanganawo naminister weagriculture kuti nishamba inonzi chi pamaservice station aya wotoziva kuti wakumbonodirawo 20 liters. Asi ukazvitarisa izvo zvikanzwi kwa15 nevarungu imhosva. Zvabva zvandisvitsa zvakare panyaya yakaita kuti inini wacho ndinge ndichisiya ZBC. Ndinotondera chose aive mukuru weZBC vakauya kureporters pool vakataura. Ipapo tanga tambogara zvimwedzi tisina kutambira, vakati vedwe kambani yedu haina mari, tiri kuda kuti vane
pfungwa dzavo dzemaprograms anokwanisa kupa kambani mari muuye nadzo. Inini nekuziva program ataimboendesa kuofisi kwake asi kuti zvaive to do with marketing, so ndakaenda kune vemarketing ndikavati vemarketing, I have a proposal. Tinokwanisa isisu kuti tinge tichishanda nema-institutions, zvikoro, tichiona kuti zvii zvavari kuita muzvikoro, asi at the same time chikoro chinobhadharawo mari yebasa rachinenge chaitirwa. Ndakaenda kumarketing zvikanzi no, we want that program. Kune vaiziva program iyoyo yaitwa yezvikoro yainzi the platform. That was my program. Naizvozvo ndakachifunga inini kuti now ndafungira ZBC program, how do I benefit from this program? Naizvozvo ndakachitaura nevanhu vari outside ZBC kuti imimi chigadzirai program yakadai. Naizvozvo zvaireva kuti kana vanhu ivava vaenda painstitution, kana ZBC ichibhadharisa $50 kuadvertise, ivo vainobvisisa $100. Why? Equipment ndeyavo, labor ndeyavo, kana kurunzi kushandisa mafuta kuenda kwamaenda ikoko, mari ndenyu, editing zvese zvairohwa kunze. Chaizongoenda yange finished program ZBC, vobhadharwa futi kunzi oi mari yamuri kutsvagai, program yobuda. Zvakadaro zvakafamba zvichidaro, asi ndakazoshamisika vanhu vakuinvestigata kuti neshamba uya ndiye akutotitambirisa mari instead yekumutambirisa. Ndo zviya zvacho zvandaichitaura mukoma Garikai kuti unenge wakuedza kutsvagawo maplans ekuti ndodini mhuri yangu iwanewo chekudya. Ukatarisa vanoshandisa dzimotokari, unodira fuel mari kuenda kubasa the whole week. Unopedzisira wakuenda kumakombi uchisiya motokari yakapaka pamba nekuda kwekuti hauna kwaunowana mafuta iwayo kuti unge uchiendawo kubasa nemotokari yako. Saka motokari unenge waitengera makonzo kuti achiswera achidya zvawo, iwo uchita pressure kuenda kubasa. Ndo dambudziko rine veruzhinji zvakare. Kana uri munhu wepaTV, vanhu vanonyanya kukutarisira pamusoro-soro, zvinopa pressure kuvashandi vane mazita kuti vatadze kunge vachikwirawo makombi iwayo, nekuti anenge akuzeza kuti vanhu vanenge vachingomutarisa kuti ndinhingika uyu, urombo mbiri yeurombo yobva yafamba kuti nhingi here tinokwira naye makombi. Munhu wozopedzisira wakutora maloans ukuti utengewo motokari, unge uchifambawo nemotokari, vanhu vachita ndinhinga taona ari kudhiraivha achiendawo. Asi mari dzatinopiwa kana kuti dzinopiwa vashandi ivava nemacompanies hadzitenderi kuti unge uchirarama life iri nani. Nhasi uno uri mushandi wekambani yakaita seZBC, ukatenga mota inoshamisira, vanoda kuziva kuti waiwana sei, zvambofamba sei. Pamwe uri kuchengeta nguruve, pamwe uri kuchengeta huku, mumwe ane kapurazi kaari kukiyakiyawo. Asi kana wazotenga motokari inoshamisira, munhu wese anoda kukutarisa kuti wakuita nezvei. Nhau yaSimon Pashoma Ncube yandishungurudza, yandirwadza kunzwa kuti ari kutambudzika. Ndiwe chikuru akatanga rini? Muruda here kuti atangewo YouTube channel yake. YouTube channel yacho ibhora rembabvu. Naizvozvo ndinenge ndichifungidzira inini kuti instead yekuti vanhu vati nhingi akumbira, ngatimbotsvagai vese vashandi vavo vari kumbori kupi. Asi kana takuvatsvaga kudaro, takuitawo zvakare rusaruro. Munozviziva here kuti zvikoro zvakazara nemaheadmasters akaritaya akutambura, asi ainzi headmaster nhingi. Mari ikangofamba zvisirizvo chete anokandwa mujeri nekuti anenge akudziwaba. Saka hongu ndi headmaster, but vari kurarama sei? Hongu ndi teacher, vari kurarama sei? Muri kumbokalkuleta here mari dzavo dzekufambisa. Naizvozvo ngatiregedzei kutora munhu anenge abuda pachena kuti vedu wendatambura sechiseko, chisekeso, kunzi honai akudai, honai akudai. Ko paari kushanda iye zvino
ari kumboshanda sei. Ndagotika timboita tichivhurana maziso mhuri yeZimbabwe nekuti nhau iyoyi yandirwadza. Havasi vese vashandi vakurarama zviri nani, ruzhinji rwacho ruri kutambura. Tototenda vana mukoma musoro wegomo mukosi vatiri kunzwa kuti vane mapurazi ende ari kuflarisha. Zvinokudzwa izvozvo, zvinoda kutendwa. Ko mhuri dzavo idzi dzinodawo kuenda kuzvikoro zvine varidzi vane mazita. Akomana, ndotora mwana wangu ndomuendesawo kuchomutukutu here? Vekuchomutukutu mundiregerere, ndiri kungopa wangu example kuti ndounza mwana wangu ikoko here. Ko tinodawo kaupenyu hwatinenge tichiona patinenge tichitora nhau kuti upenyu hwakanaka, ndokwandodawo kuendesa vana vangu ikoko. Ndabva ndafunga rimwe gore ndichishanda nakuda kwashe Machiri, tete kuda hadzi izvoni inini wangu mwana ndoda kumuendesa pachikoro chinodhura stereki kuitira kuti murume kana akagara achingoti handina mari haazowadze chipfambi nekuti anenge asina mari. Rakave joko rakangondinakidza zvaro kusvika pari nhasi ndichiri kurifunga, asi ijoko hongo rekuti munhu anongochitaura chokwadi kuti ndo level yaunongochitaura kuti dai mwana wako akwanisa kunge achidzidzawo pazvikoro zvakadaro. Naizvozvo ndakumbirisa hama dzangu, mukaona neshamba achitengesa mabubble mustreet musamuseke. Zvinhu hazvisi kubatana, zvinhu zvakaomera munhu wese. Angatiregedzei kusekana. Izvozvi kunotoone vakuru vamashefu atiri kuona futi ari kuhita hard times. Kusara kwevanhu vaiba, kusara kwembavha ndo dzinoti yowe ari kurarama upenyu huri nani. Ndo mashoko andada kuti ndimbokurukura nemi muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Ndofunga ndataurisa, asiwo hanzi chati homu chareva. Tinokumbirawo kuti ivo vashandi vane mazita ava dai waro Mwari atungamirira. Rakuzita ndinonzi Edru Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Muchange muchitoona manje tichikunzirai nhau yekwaRusape. Kana chabvondoka tinenge chikupai kwamutoko, hatina kukurasai vedwe, tinokuunzirai zvinenge zvichiitika. Asi kana pasati pane zvidhafu zvinenge zvaitika, tinononoka. Ko kwadotito makuzvifambisa sei? Matangowo zvakarabi yangu tanzwa kunzi kune guva rakafukunurwa kwaChief Dotito. Shuwa ndizvo here? Mutemo iwoyo wokuti hakuna varoyi ngaugadziriswe. Vanhu vari kuroya masikati machena, lisali sisavonana sisadhivana njalo mune zvimwe zvirongwa. Edru Neshamba signing off. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.